Ndiri kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika kowira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Ndichawa nenyerezi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata. Tiwese muwani wemweya. Nyeredzi ekupenya ingawe yangu. Pamusi unochisa kwazo. Tichawa nenyeredzi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Tichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona uso wa Jesu. Tomupa rukudzo narini. Zvichandifadza mumushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi. Chiremba ndichawa nyeredzi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Tichawa nenyerezi here. Chiremba tichawa nenyerezi here. Chiremba mumane ruzuwa rowira. Tomuka ndaponeswa towe kumushanzi. Tichawa nenyerezi here. Miriranyiwo kuna Jehova, mukutambuzwa zvemurombo. Idomborega rinopasimba, muedzi ari pedyo. Miranyi padombo, simbiranyi apo. Dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira. Nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese kururama. Moyo ushinge nerudawiro. Idomborega rinokurira. Zvitema zvepasipo. Miranyi padombo, simbiranyi apo. Dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira. Nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro. Kanara nono karichakura. Idomborega rinotipawo. Kuzorora kudenga. Miranyi padombo, simbiranyi apo. Dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira.
tichaponeswa. Makadiwa na vamwari, toda kutenda nenyasha huru dzataitirwa nekuchengetwa kwataita. Ndoda kungo kupai assurance kubva mukati meshoko raMwari. Chimwe chinhu chandakaona chaunofana kunamatira kuti chibve pauri kutya. Vanodzidza Bhaibheri vanoti wedhi rakawanda kupfuura mawedzi ose mukati meshoko raMwari iwedhi rinoti do not fear. Kuti usatya, kumbira Mwari vabvise kutya mukati mako. Because fear is the opposite of faith. Zvinhu zviviri izvi hazvigoni kufambidzana. Unoziva here kuti munhu anotya anocreata zvinhu zvisipo. Tivhunzei isu taimbosiwa toga usiku kumba. Waingohwa pamarata pachifambwa. But kana mai vauya anofamba uya onyarara. Wozozvibvunza kuti ko wanga achifamba aripi? Even vamwe vanhu vamunonzwa vanoti ndakafamba nepamakuva ndikaona zimunhu. Mumwe anofamba nepo hana chaanoona. Chinokonzeresa zvose izvozvo fear inoinvita zvinhu zvisipo. Ndosaka ndati kana kune chinhu chaunofana kunamatira kwataakuinda uko kunoda faith. Alright, Joshua chapter 1. Topa toda kuverenga mavhesi edu. Joshua chapter 1 verse number 5, verse number 6, verse number 7. Chapter 1 verse number 5. Hakuno munhu uchagona kumira pamberi pako mazuva ose oupenyu hwako. Hakuna munhu uchagona kumira pamberi pako mazuva ose oupenyu hwako. Ndichava newe sezvandaisiva naMozisi. Handingakuregi kana kukusiya. Regai ndikutaurirei sangano. Kana kune chinhu chinogonekwa naMwari, Mwari haasiyi vanhu vake. Ndoda kuti ndikutaurirei chokwadi. Ukatoona uchiita sewasiyiwa naMwari, stress haafani kuva macircumstances akakukomberedza. Iyoyo haifani kuva hondo. Hondo huru ndeyekubvunza Mwari kuti tichiri tese here? Muchiri kufamba mese here? Zvokuti pastor ndiri kuhwarirwa. Kuhwarirwa harisi dambudziko guru. Dambudziko guru kurwarirwa usisina ukama naMwari. Ndo challenge iyoyo. Zvimwe zvese zvakatikomberedza zviya hazvina basa. Kunyangwe ukafamba nemumupata wemumvuri werufu, ini ndinewe. Chakakosha hausi mupata, chakakosha hausi mumvuri werufu, chakakosha pawafamba napo Jehovha uri kurutivi kwako here. Ukaverenga Roma chapter 8, Paulo ndomuda pavhesi ndiya 31 anoti kana Jehovha ari kurutivi kwedu ndianiko uchatirwisa? Ukadzika nayo pazasi. Should be verse number 35. Inoti chiko chichandiparadzanisa nerudo rwaMwari? Yoti kuchema here? Zonzi no. Kurwara here? Zonzi no. Matambudziko here? Zonzi no. Inzara here? Zonzi no. Verse ya 37 inonosunga yoti pazvinhu zvose izvi tiri vapfuuri nokupfuurisa nokuda kwaJesu wakatida. Saka chakakosha, Jehovha uri kurutivi kwako here? Munoziva here kuti ndakataurira mumwe munhu ndikati ukaona uchiri kutaura nyaya dzokuroyiwa maningi hausati wava nefaith. Unoziva faith zvainoita? Inotoita kuti urarame sekunge hakuna chinonzi uroyi. That's faith. Unotohwa achitaura ini kana kune chinhu chandaitya kuroyiwa, but kana kune chinhu chandakangamwa now kuti kune varoyi. Because faith inoita kuti ukangamwe zvisina basa asi ubatirire pane zvine basa. Ndosaka uchihwa mumwe munhu achiti fambai ina handiuiko
indai kumaprofita, inandiwiko, asi anozoda maresults acho. Akutanga kuvunza, kwa mama enda kuya manzi kudi? Kwa mama enda kuya manzi kudi? Vanhu vazhinji chinoita kuti tiwe pakunamata. Most of you, you know much about the devil and you know nothing about God. Ndosaka wakawa David akati, handina nguva yekuyeva Goliath. But Sauro rakayeva rikamudescribe, rikati ane ngowani, ane zvigunwe 6, ane hembe dzinorema, mashekere akati. Ukaramba wakayeva Satan, unofanana naye. By beholding him, you become changed. Ndosaka uchiwa nevasinganamati, vanokutaura kuti musha unoda kutsigiswa. Ndosaka ndiri kutaura wawazatawa naMwari. Hanzi idi Joshua ndikusi. Verenga tsikanayo. Verse 6. Verse number 6. Simba. Utsunge moyo. Tsunga moyo. Nokuti uchagarisa vanhu ava. Nhaka yandakapikira madzibaba avo. Verse 7. Verse 7. Asi usimbe. Akomana Nokutsunga moyo kwazvo. Kuti uchenjere kuita murayiro wose wandakarayira Mozisi muranda. Verse 9. Verse 9. Ko handina kukurayira here. Simba. Iwai madzokorohwe ari kuitwa word rokuti simba utsunge moyo. Riri kudzokorohwa katatu pamavhesi akaderekedzana. Challenge yangu newe, hatina simba, hatitsungi moyo. Mwari vanozviziva. Ndosaka zvakazarwa chapter 14 verse 7, verse 12 yakuti ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta murero waMwari. Even ukadzidza chapter 24 yaMateo inoti asi vanotsungirira kusvika kukuguma vachaponeswa. Namatira kusimba shamari. Dzimwe nyaya dzinokuwira dzinoda kusimba. Unoziva chinoita kuti ukunde matambudziko, chitorarama sekusina kumwe kwaunobatsirwa except kuna Mwari. Iwe dambudziko unonyanya kunamata Mwari une moyo muviri. Ende ndoda kukutaurira, Satani kana pane chinhu chinozivikanwa naSatani, tese takagara, Satani unoziva kutsika panokuhwadza. Ndosaka wakaona miedzo yemubhaibheri yakasiyana. Satani asitadha David, amuona kuti kuhondoko hakuna unomukurira. Zvinonzi Satani wakameka sure akasitadha David akati, ndingamukonewa kumwe kwese, asi ndikamuvinga nepamadzimai ndinomuwisa, and also ndikapinda mumwana wake 1, shuwa uyu anogara pasi. And do you know kuti hakuna munhu wakamboziva musana waDavid. Israeri yakatanga kuziva kuti David anotiza mushure mekunge Absalom anyengerwa, atora vakadzi vababa vake arara navo. Israeri yose yakatarisa, hanzi David akabva paJerusarema achitiza, achibuda Ziya, hanzi akamhanya akati beta kutiza mwana wangu pane kumira nomwana wangu. Ukaona Satani akuvimka nekuva nahumiri. Ndosaka Bhaibheri rati simba tsunga moyo. Tine hondo vanhu vaMwari. Shoko randoda kukutaurira vana mbuya, pamwe pacho hatishuviri izvozvo sevafundisi, but pamwe zvinoitika kuti wabva pano situation wotonowana yava wesi kupfuura zvayanga usipo. Zvinogona kuitika vatendi, but mashoko andoda kukuudzai, kunyangwe situation ikaita wesi, simba tsunga moyo. Kunyangwe zvikaoma, simba tsunga moyo. Hanzi naMwari Joshua, atida kukuudza here iwe kuti simba utsunge moyo. Ende kana kune guta raityisa panguva yaJoshua, maguta maviri, Hebron neJericho. Do you know kuti Jericho raitu ane history?
vakomana vana Caleb nana Joshua pavakambonoriona paya vatumwa naMozisi vakadzoka vakati, taona pane magiant akamira pamasuo eguta vane zvigunwe 6. Kana vachitiona tinoita semhashu mumeso avo. Zvinonzi pavakadzoka Jehovha akati, nhai Mozisi, vaudze kuti havana kuona here zvandakaita pagungwa dzvuku. Ndakatsemura gungwa dzvuku ndikadonhedza mana mukadya, ndikakurayira paya kuti taura nedombo, dombo rikabudisa mvura. Hauna kuzviziva here paya kuti ndakati chimbomisa tsvimbo yako timborwa? Chimwe chinhu chaunofanira kukusimbisa paupenyu, usakangamwa zvawakaitirwa naMwari. Zvawakaitirwa naMwari ngazvikubatsire kukunda zvichakuwira. Ndosaka vhesi yati, tsungai vana mbuya, tsunga moyo, simba, tsunga moyo. Ndomashoko anoda kukutaurira. Kunyangwe zvikanooma, rangarira kuti pastor vakati simba, tsunga moyo. Kunyangwe zvikanouya zvakakura sei, simba, tsunga moyo. Rampira pamabvi. Roti chiverenga last verse redu Joshua chapter 5. Tangai pa verse ya 13 mufundisi. Zvino Joshua akati ari Jericho. Akasimudza meso ake. Akatarira, akaona murume amire pakatarisana naye. Hanzi unoziva chinhu chino ndogara ndichitaurira vanhu kuti kana takutaura zvekurwa kwaIsraeri, murume ainzi Joshua wairwa. Ende Joshua leadership yake ukaiongorora, paripo paiona kuti apa hapadi kuti ndiunganidze mamwe masoja, waisumuka oga. Ukaverenga chapter 5, zvinonzi wakamuka akati ndoda kuti ndinde ndinoona Jericho ndiri ndoga. Zvinonzi ari kusvika paJericho ndo paari kunzi wakaona chiverenga shamari. And there's to do, amen. Akaona murume akasimudza meso akatarira, akaona murume amire pakatarirana naye. Akabata munondo wake wakavhomorwa muruoko rwake. Joshua akaenda kwaari akati, handi Joshua akaenda kwaari akati, muri mumwe wedu here kana wavavengi vedu? Kana wavavengi vedu. 14 iye akati, kwete asi ndavuya ini mukuru wehondo yaJehovha. Ipapo Joshua akawira pasi nechiso chake akanamata kwaari akati, Ishe wangu, unoreveiko kumuranda wake? Mukuru wehondo yaJehovha akati kuna Joshua, visa shangu yako parutsoka rwako, nokuti paumire patsvene. Joshua akaita saizvozvo. Ndoda kuti muone this scenario yatiri kuverenga pabhuku yaJoshua. Pane chimwe chinhu chandapika chandoda kutaurira. Kazhinji patinotambudzwa naSatani tichiti Mwari haasi pakati pedu, Mwari chimiro chake nekutsanangurwa kuri kuita naJoshua, zviri kunzi paakafunga Joshua kuti regai ndiinde paJericho ndinoona Jericho, akatonosvika mukuru wehondo dzekudenga akamumirira. Regai ndikutaurirei sangano, mamwe maproblems auri kufunga kuti makuru uchishandisa nzira dzisidzo, uri kutonzvenga Mwari vakakumirira kare mukati mematambudziko. Saka ikona kutyazva, unotye inga panapo Daniel 3 yakaparidzwa panapo. Zviri kutonzi varume vakasara vokandira Shadrach, Meshach naAbednego muchoto chemoto, asi murume wanga akapfeka nguo chena wanga atova mukara. Madekwana anorega ndikutaurire vanhu vaMwari, kunyangwe zvikaoma sei, Mwari akakumirira inside that problem. Haikona kutya, haikona kuvhunduka. Mumwe munamato waunofana kunamata pano, fira chikomba wofushira woti Mwari ndibatsire ivo, gumbo rangu iri nemavhi angu asapfugamira n'anga nemaprofita, asazive kupfugamira imi makasika denga nenyika nepasi. Haikona kutya. Unotya icha unotya. Unoziva ukangozvitarisa wakagara ipapo uri chishamiso.
ungozvitarisaso. Even ukangofunga zvimwe zvinhu zvakaitwa naMwari patiri, chimwe chinhu chondishamisa kupfuura zvinhu zvose chinhu chinonzi hope. Kuvata, can you explain kuti what is kuvata? Wakagara ipapapo ana mbuya, mungatsanangure here kuti kuvata chi? Ende kuti utsanangure kunakidza kwokuvata, unozokohwa kunakidza kwehope wamuka. But wakavata utombozivi. Ende hope dzinonaka usati wavata, dzozonaka wamuka. Those are some of the things dzinondiudza kuti wakagara kudaroka uri munana. Ndokara ndichitaurira vanhu kuti iwe kuvata kuri easy, kumuka it's not easy. Ndosaka uchinzwa vanhu panapa vakaitwa maoperation, madhokutas anotoziva kuti jekiseni rokuvatisa munhu ririko, asi rokumumutsa anototi hatichinamata kuti zvimwe zvisaindane pamwe. Each and every day uno-experience a resurrection power. Munorambire nyaya yekumuka kuwakafa, ichimi mchimuka kuwakafa every day. Munoirambire nyaya yoyo. Waraiti kana une nharo, uchida kuona kuti kana wakafa unenge wakavata, zvitore pikicha wakavata. Munhu ngaakutore pikicha uri kuhope, uchierera masiriri, uchierera mabori, unofuma makuseni, uchiramba kuti ndini here, dzosaka uchimuka uchimhanya kunogeza kumeso, wai uchimhanya kunogeza kumeso, uchigadzira musoro sevanhukadzi, uchiti wakomana ndobuda here panze dakadai. Iwe fesi yako iri kungokuudza kuti iwe uchagomuka kuvakafa. Unorambire nyaya yekumuka kuvakafa? Iwe uchimuka kuwakafa every day. Ndipo pandinoona simba raMwari. Ukaona ndamuka makuseni, kunyangwe zvinhu zvakamira, manyama amire nerongo, I have hope. Because handimutsa anoziva. Ndokara achitaurira vanhu kuti handisimbiswi nechimwe chinhu, ndosimbiswa nokumuka. Kana Satana ane simba andiregerei, Mwari achitendera kumuka. Tarisa manetsera unoita kumutsa kwacho. Ndozvinobva zvakuratidza kuti there is power. Munonotsvagireiko simba imi matoriona pamamuka? Iyeyuyu anokumirira usiku. Ndataura mumwe munhu ndikati, chimwe chandinonamatira Mwari inyaya yekuti anondihwira ndisingavoni. Iwe ndonganidza wakahwiwewo usingavoni. Unowa munhu achitotaura kuti pastor, ndakabuda paaccident, ndabuda paaccident, ndikati chirege ndinamata. Pawakatobuda paaccident zviri nane, une zvikuru zvawakahwigwa usingavoni. Message anoda kukusiyira vanhu vaMwari. Musatya, Mwari uri kurutivi kwenyu. Mandiwa here sangano? Pamuri kuenda munyika umu, musatya. Nozwa kana kune chimwe chinhu chaunofana kunamatira, ita God remove the spirit of fear in my heart. Ndosaka Mwari wachiri kuna Joshua, usati watosvikapo paJeriko ndandavapo. Varipo panapa vanorwara. Vari kuti pastor, ini muviri yangu zveshuwa haisi kuita zvakanaka. Varipo pano vanorwarirwa. Varipo vakabva kumusha vachinamatira mabasa. Vari kutozwa kuti ndodzokera mwedzi wakunopera, handina mari yerendi. Mwari ndichanotangira papi? Message yapasi yari kuti usatya, do not fear. Usatya. Chaita kuti vanhu vaende kumaprofita ifear. Vakatiretenwa. Vanotanga kutya. Usavhundusikwa nemapepa semhembwe. Iwe uri munhu hausi mhembwe. Usatya. Unotyei? Iye Mwari ari kurutivi kwedu. Ukawa Jesu chaiye muchikepe, the first message amuka akaudza vadzidzi akati do not fear. Usatya. Unotyei? Chaunotya. Choti ungabva watovhunduka. Ende kana ukararama wachitya kazhinji, unopedzisira wava muranda wevanhu, kwete muranda waMwari. Unopedzisira wangonozvikanda muvanhu. Toda kuti pastor vatipe a special prayer yavanofana kunamatira vana vaMwari.
chimwe chinhu chatisingakupromisei vanhu vaMwari, chokuti toda kukutaurirai kuti icho hatikwanisi kuchipromisa nokuda kweshoko ratakabata iri. Hatina patakaverenga panoti nyika ichanaka. Hatina patakaverenga ba. Pastor vanofana kutinamatira. Chavanofana kutinamatira, kunyangwe ikanaka, kunyangwe ikashata, do not fear. Namatira mweya wokusatya. Ndosaka Paulo achiti uko ndokusatya kuri mandiri, kunondipa simba. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, ndiri kungoramba ndichidzokorora word randiri kudzokorora. No matter what happens in your life, do not fear. Kusatya. Jehovha unewe. Kokuverengerai kanyaya kaduku kaJoshua kanoverenga eti 17 years David achifudza makwai kumafuro, akauya and he conquered Goliath. Akataura akati, iwe unouya kwandiri nezvose izvi, asi ini ndinouya kwauri neshoko raMwari. Vimbai neshoko raMwari. Tinamatire pastor, namatirai ungano iyi, tiMwari aichengete. Chimwe chinhu chakapiwa vafundisi naMwari hakusi kuparidza kunamatira vanhu. Saka ndiro rimwe simba rakapiwa vafundisi. And I trust kuti if you pray wholeheartedly for the church, Mwari anonzwa kukumbira kwenyu. Mwari akuitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vedu ari kudenga naMuponesi Jesu, maita enyu, toda kukutendai makavimbisa mukati muchava nesu kusvika kumugumo wenyika. Tinokumbira chinhu ichi, rambai muri pakati pedu, tibatsirei tisaita zvinokudzingai muupenyu hwedu, tirarame nokungwara tiri kurutivi rwenyu. Kumbira Mwari wekudenga, dzingaiwo kutya modzadza kuvimba nemi matiri. Tibetserei nguva dzese mukunaka kwazvo nomukuipa kwazvo, muupenyu nemukufa, mukuwana nemukushaya, timire nemi tiri kurutivi rwedu. Wakaipa achazama nenzira dzose kutivhundutsira. Masituations tichawana, tichasangana nawo, zvinorema zvichauya, zviripo Mwari wekudenga. Asi tokumbira Mwari wekudenga, tibatsirei nguva dzese, tirambe tiri kurutivi rwenyu, tichiti mubatsiri wedu garai nesu. Zvese pazvinoitika, zita renyu ngarikudzwe, mbiri idzorerwe kwamuri, utano neupenyu zvidzokere kwatiri. Maita enyu Mwari wekudenga, netariro yamatipa, chitibatsirai kubatirira pairi, dakara muchionekwa, muchiwana makore. Maita enyu Mwari wekudenga, nevamwe vanotori nemitoro inovaremera, iturei tiri pano. Pane vane minamato yavanamata kunguva yakareba, pinduraiwo usiku hwanhasi. Asi Jehovha, kana atazosangana nezvimwe zvinotiremera, tidzidzisei kudzoka zvakare kuna Jesu akatinyurura mumatope, akapindura minamato yedu, akafamba nesu mukati merwendo. Rwendo urwu harusati rwapera. Parunopera Mwari wekudenga, rupere tese tiri kurutivi rwenyu. Tokumbira Mwari zvikomborero zvenyu zvamunopa varanda venyu, kuwadzana kwaMwari Mweya Mutsvene zvizorore pamusoro pesangano renyu. Kana takomborerwa nemi, tigokutendai, nharaunda igona kunaka kwaMwari, vagomuda pasina shoko ratinoreva. Maita yenyu nekutinzwa uye zvakare nekutipindura, nemhaka yaJesu tanamata. Amen. Garai neni usiku wasvika, tenzi garai neni kune dima, vanditiza vamwe vabatsiri, mubatsiri wedu garai neni.
fambe nemwisi sezvakairoki mubatenu ruoko rwangu titaurirane nemwi kana nzira yoshaikwa ndibvunei ndifambe nemwi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvhuta mirauya kateiwa vavengiwa vanodiedza ese aya matambudzo tenzenzipfumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvezvinovanado ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda karadi wone ziyoni tenzi pfumandi ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvinovanado ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda dakarani wose tenzi pfumandi ndifambe